Makadii mose vateereri veChimurenga Music. Ini ndiri Mukanya kana kuti Thomas Mapfumo ndati ndikuudzei kuti tiri kuuya kuZimbabwe. Finally, the Sungura legend Thomas Mapfumo accepted 1 million US dollars from Sir Wicknell Chivayo to perform on his birthday. Makadii mose vateereri veChimurenga Music. Ini ndiri Mukanya kana kuti Thomas Mapfumo ndati ndikuudzei kuti tiri kuuya kuZimbabwe. Tiri kuuya zvakare kuzoridza kubirthday raWicknell Chivayo nemuchato wa waJah Prayzah. Jah Prayzah mwana kwandiri ka eh, anotofarawo kuti ndakamuridzirawo muchato wake, saka tiri kuuya zvakare tinoda kuzoita redu rinonzi bira guru riya, asi takutaurirai kuti tiri kuuya kuZimbabwe kuzoridza pamuchato waJah Prayzah.